Ndoda kuti mubate izvi. Kana uri muna Kristu usavhunduka. Ndoda kuti mubate izvi. Kana uri muna Kristu usavhunduka. Moses aitora ropa osasa pamudziyo nevanhu nebhuku. Bible riri kutiudza kuti aibva ataura achiti, this is the blood of the covenant which God has commanded you. Obva ati ndiyo ropa resungano iri rakaitirwa imi. Hallelujah. Now aizviita panguva iyoyo chete. Sungano yacho yakatopfuura. Isusu taamusungano yeropa rani? RaJesu. Sungano yeropa raJesu inofanira kunzwisiswa nemukristu wega wega kana achida kukunda. Sungano yeropa raJesu ndikatadza kuva nayo nokuinzwisisa, handifi ndakakunda. Nechikonzero chekuti ndicharamba ndichitsvaga zvinondiponesa, ndicharamba ndichitsvaga dzimwe nzira. Nhasi chaichaiyo vanhu vachiri kunotsvaga mbudzi, vanhu vachiri kunotsvaga makondobwe, vanhu vachiri kunotsvaga huku, vachinzi uyai nadzo tibayire tikusasei ropa. Moenda kuna anokuti ari kushandirai okusasai ropa. Inoda kutaurira chokwadi, hazvina zvazvinoshanda. Kwane ropa benyu, nokuti izvozvo pazvaitwa vanhu vachizviteedzera nhasi hazvisashandi. Yango marityo angokokwa naSatani kunyengera vanhu, nokuti ropa raJesu ndiro richiri kutaura nanhasi, nokuti ibenyu, nokuti iye akamuka. Dai akafa tisina chikonzero chokuparidza vhangeri tine simba, tisina chikonzero chokutenda kuti kune minana inoitika mukati muupenyu hwako. Haleluya. Dai akafa akasamuka, tine chikonzero chokuziva kuti nhamo kana ngozi yokumusha kwenyu haiperi. Ndakaedza kubatsira imwe hama yakati, mufundisi, imi munotenda kuti ngozi inopera? Zvamuri kutaura izvozvo kuti hanzi muna Jesu inopera. Kupera kwengozi kuiripa. Language yandi makainzwa ichitaurwa wakawanda. Regai ndikubatsirei. Ndichangoti budei mbichanasindira musoko mangu imomo, nokuti tiri kutaura zveropa. Haleluya. Mukaverenga Numbers chapter 35, I think chazoya ndokudzidzisa iri different topic, but regai ndipfuure napo. Munhu ainzi kana achinge auraya munhu nemistake kana nebhoni, wakanga achifanirwa kuenda kunzvimbo yainzi nzvimbo dzokutizira, ainzi masite of refugee. Atouraya kana apinda imomo, ainzi iye haafani kubuda imomo. Akabuda imomo kwaitsvagwa munhu uyu. Haleluya. Hausi mweya yawo tsvina. Ndoda kudzidzisai kupunda muna Jesu. Amen. Uyu haasiri yake iwaurai, asi ndichangoshandisa example. Haleluya. Vaibva vati kana munhu iyeye akabuda, vaitsvaga munhu akaita soyu. Kana akangobuda kunze kweguta ikoko, uyu ndiye aienda onomuuraya. Karakopasi munhu, kwete mweya wetsvina. Ndoda kuti mupabate ipapo kunyengerwa kunoita vanhu. Ndoda kuti mupabate tichadzoka kuropa raJesu. Kana amuraya ainzi uyu haana mhosva nemhaka yekuti abuda muguta rokutizira. Vaizoti ivo munhu iyeye airambe akagara muguta imomo kusvika high priest wenguva iyoyo afa. Kana high priest wenguva iyoyo afa, aibuda onzi haasisina mhosva, odzokera kuguta kwake. Now taakuti isusu tina Jesu the high priest, akafa akamuka. Haleluya. Uye ndiye guta redu rokutizira. Kana napinda muna Jesu, ropa rake rinondifukidza. Haleluya. Zoreva kuti inini handichapiwi mhaka, asi regai nditsanangure izvi. Kana vanhu vatadzirana, vanhu vaizoti kana umwe auraya, vainotaura pakugarisana yavanoti restitution yokuwirirana, isinei nekesi inotizwa nevanhu kuti iko zvinezvi wamweya wetsvina ukunzi unopedza mboni ndouri kuuraya vanhu. Inyaya yekuti kune maspirits anonzi mafamiliar spirits anotora advantage yekusatendeuka, yekusayang'ana kunoita vanhu, obva atanga iwo kunetsa mumhuri. Au anouya achinetsa vanhu mweya yetsvina, asi vanhu vakaziva zvokuita muna Kristu, vakaziva zvokunogadzirisana pavanhu. Nhasi handingapindi mumadetails, ndichazoya ndokudzidzisa nyaya. Hakuna chinoitika. Pana Jesu ratiri kutaura nezvaro iri, ndiri kuda kuti munzwisise kuti richiri kutaura nhasi. Kana kumhuri kwenyu makanzwa kuti kune zvinonetsa zveropa, zvedzinza, ndoda kuti uzive kuti kune ropa richiri penyu nhasi. Ndiri kutaura nyaya yeropa benyu nokuda kwokumuka kwaJesu. Celebration yakaitwa nevanhu last week vachiti Jesu wamuka, Jesu wamuka.
kuita survey yokubvunza kuti zvaamuka wamukirei. Tinoona language yatagara chiziva kuti wamuka nokuti ndiye chete mupenyu kune zvinamato zvose, ndio language inotaura vanhu. Ndiye chete ari kuprova kuti ndiMwari. But Mwari vanti language iyoyo patiri kuenda pamberi apa, kana vanhu vakasadzidziswa essence yeropa iyi, vanhu vanodhifitwa. Nokuti vanhu vanotsaka muri kungopemberera kuti wamuka, saka zvine basa rezvo kuti wakamuka. Cheche saka kumuka takanzwa kuti vanhu vanomuka. Umwe anobva atokuudza kuti inire hama yangu yakambofa seyakazomuka. Saka what's unoona vanhu vanooma musoro how they try to defeat our gospel. But isu tikanzwisisa this revelation yekuti Jesu wakamukira kuti ropa rake ave a high priest, akapinda kamwe chete nekekupedzisira. Muprista aipinda gore negore nokuti ropa rembudzi raigwamba raipera. Jesu ari kunzi iye akapinda once and what for all, akabva apinda ndokupedza zvese zvainetsa. Because tikasazvibata tinoramba chinyengerwa, because ndo pamunozoenda muchinosungirirwa matombo mumakumbo nechine zvichira zvitsvuku kunzi tipedze nenyama zvisingamboperi. Vanhu vachingofa nokufa negore. But tiine utiziro huri muna Kristu. Jesu achinzi hariperi simba nokuti mupenyu ari kurarama. Usanetseka nezvawakanzwa zvinoshupa mumuri. Haleluya. Usanetseka nechivi chawakanzwa kuti hachiregererwi. Haleluya. As long ndatenda muropa raJesu, hatisi kuti vanhu ngavaramba vachitadza. As long ndapasi peropa reuye ari kurarama nhasi, chibayiro chipenyu chiri kurarama nhasi, ndakasununguka. Haleluya. Ndosaka tichiparidza vhangeri rokuti vanhu vatendeuke vauye kuna Jesu. Chaitika iko zvino ndechekuti chechi haichaparidzi nyaya idzi. Last week ndaitaura nyaya imwe, munhu akazondibvunza kuti zvakaipa here kuti vanhu varopafadzwa. Aiwa, isu unamatira vanhu kuti varopafadzwa. Haleluya. Every person anouya muno tinotoda kuti adini aropafadzwa. Tinotogomera muno tinonamata. Haleluya. Icho ndo chokwadi. Imwe minamato ndeyekuti vanhu varopafadzwa. Asi hatidiwo zvakare kuti vanhu vazive Mwari nokuda kwokuropafadzwa chete. Ngavazive Mwari nokuda kwokuti vakafirwa pamuchinjikwa, ropa ndo rakavasunungura. Haleluya. Nokuti munhu akaziva Mwari nokuropafadzwa chete, achamuramba musi wachaomerwa nezvinhu. Zvino yedu yokunamata haina basa kuti munhu zvaoma kana zvanaka, ndeyekuramba tichienda mberi. Haleluya. Tichirwa nezvinorwa nesu, tichirwa nematambudziko iwaya anoda kutinetesa, tichirwa nezvinoda kutishaisa kurarama zvakanaka. Haleluya. Asi tiine chokwadi. Haleluya. Tinobatika here vana mai pazuva ranhasi. Saka ropa raJesu ndo rakadzima rugwaro rwese. Kana pane zvazvakanyorwa against you sezvinotaura shoko raMwari, ropa raJesu rakadzima. But kudzima kwaro, vision yandapiwa naMwari ndeyekuti ndikauya nependi panapa ndikadzima pakanyorwa ikaomera iri yeblack, hatichatozvioni. Haleluya. Now ropa raJesu rinodzima zvakanyorwa against you, zvorega kuoneka asi rinenge riri benyu. Ukabata unonzwa kuti ichipo, yafanana nependi iya isingaoni. Ndo zvaitaurwa naMwari when I was studying. Mwari vachiti the reason why the blood of Jesus is still alive to deal with every situation, richiri benyu nokuti iye mupenyu. Rimwe raidzima roma rogwamba rake rinodzima asi richiri benyu, rinobatika nokuti iye mupenyu spiritually speaking. Haleluya. Ndosaka akamuka. So next time paunonzwa vanhu pavanokubvunzai kuti munopemberera Jesu kuti akamuka nezuva retatu, chikonzero chacho ndecheicho kuti akamuka, vaudzei kuti ropa rake kuti rirambe richitaura kwatiri kusvika nanhasi, nokuti chipenyu chinoramba chichirarama. Chitaure. Haleluya. Chakafa chirarami. Haleluya. Chafa chinofanira ropa racho, asi chipenyu chinoramba chichitaura neropa racho. Haleluya. Saka iye ndoda kuti ndikutsanangurire sei akambofa akamuka. Now aifanira kuzadzisa murayiro wokufa kwemhuka. Saka it was symbolical kuti iye afe semhuka, vanhu vati azoshuwa afa. Ndosaka asina kuita zvoku vanhu vanoti akaurayiwa hongu pakutaura kwenyama, but iye ndiye akapa mweya wake. Haana kufa zvokufa semaurayirwe aiitwa vamwe kana mhuka. Paakafa pamuchinjikwa akatoenda pamudzi wenyika. Ndeimwe dzidziso iyi ndokunosunungura vamwe vakatapwa. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Paya pamunonzwa bhaibheri chiti Jesu paakamuka pakaonekwa 5,000, pakaonekwa 500 men and women.
vamwe vakanga vachifamba-famba muguta. Jesu paakafa akaenda neauthority yekuti vanhu vanga vakasunga mucaptive iyi. Now Satan chindipa makey death ndakutransfer each and every person kumuendesa kuparadiso. Yeukai Jesu asati auya zvaitika munhu wese paaifa hapana anga ari mukastodi yaMwari, vaichengetwa kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi Jesu paanga ari pamuchinjikwa anotaura kumbabva kuti nhasi chaiye uchava neni muparadise. Saka akaenda ndokunotransfer vose vainzi vakarurama vanga vakaitwa kept in a certain place kuendesa kunzvimbo yokuchengeterwa inonzi paradiso. Haleluya! So pakaitika resurrection yokumutswa kwevamwe vakatoonekwa naye. Saka anga asina kufa zvekuora. Paanga ari muguva imomo vanhu vasingamuoni, he was very active doing business of God. Hallelujah! Praise God. Hallelujah! Kureva kuti akaita symbolically haana kufa nobva anetseka mweya wake wangodzungaira kuti oita sei. He was there preaching, taking people, kutambura zvisungo, achienda nevanhu kwavaifanira kuenda. Kuti iye mupenyu pakushayikwa kwake kufema kwemuviri, iye akaramba ari mupenyu, asi sokuri aifanira kuzadziswa kuti aonekwe sechibairo. Saka Mwariwo vanoda kuti tishandise mashoko ekudeclare nokupronounzwa zvakaitwa naKristu pamusoro poupenyu hwedu. Saka pandinonamata ndichitaura ropa raJesu, ndinofanira kutaura kudzima kwarakaita rugwaro zvinhu zvose zvinopomerwa muupenyu hwangu, zvinopomerwa mumhuri mangu, zvivi zvandinopomerwa zvakabviswa, zvese zvinonzi hazvibvi, ndinofanira kutaura nemasoko omuromo wangu. Tisumuke netsoka dzedu, toda tisumuke netsoka dzedu. Wanzwa irori soko irori, ende apa mwakasike kutanga kunzwa, uye haisi nyaya yekuti hauna kumbonzwa nezvaJesu, but kunamata kwako kwakuri hesitant because wanga uchifunga kuti pamwe hazvishandi, pamwe ropa raJesu harishandi. Ndinoda kukupa mukana masikati anaya ekuti uzvikomite, nokuti kunyange ukataura tikati let's pray and declare, kana wanga usati wapa upenyu hwako kwaari kuti uine pasi peropa iroro, zvinogona kusashanda, kwete kuti hazvishandi. Regai ndikupe example. Exodus chapter 12, Mwari anotaura nevana vaIsraeri kuti isai ropa pamalintels ataionesana last week here, pamadoor post enyu pamusoro nepazasi. Kana mutumwa wokuparadza kana akupfuura, paachaona ropa acharega kudestroy. Now zvazisina basa kuti ndiani, munhu wese akanga akaisa ropa pagoni wakanga achifukidzirwa. Haleluya! Wakanga achichengetedzwa zvisinei nekuti ane zvivi here kana ndiwana Israel. I hope kunyange nemaEgyptians vamwe anga aivewo shamwari dzemaIsrael vanenge vakatokopawo nyaya iyo, vakatopona, nokuti yanga iri nyaya yei? Yeropa. Saka ndiri kuti kudini nhasi, hama dzangu, ndiri kuti pamwe wanga usati waenda pasi peropa, ndo chekutanga. Iye zvinoti ane ropa rinotaura zvakanaka kudarika rezvipuka. Nokumwe kutaura ndiri kuti kunonzi kutendeuka kuya kwatoti munhu kutendeuka una Jesu, hongu uri kutendeuka uchiziya zvipi, but kakare undichinda pasi pecovenant yeropa raJesu. Haleluya! Pamwe uripo unoti inhangu ndoda kudaro, ndisandanamata, tibatsirei kuti ndipinde pasi pesungano yeropa iyi. Uripo? Kana uchinzwa kudaro, ndoda kuti ugosimudza ruoko rwako, uri kuti haiwa ndoda kupinda pasi pesungano yeropa raJesu, ndizvipe nokurevesa. Madhimoni asava nesimba, mweya tsvina asava nesimba. Haleluya!